Makadi muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Tine nyaya iri kutsviriridza iri kutenderera pa social media, iri kunyorwa nemapepa nawo akasiyana siyana, uyo zvakare pa social media platforms akasiyana siyana, pa Facebook, pa YouTube, papiko. Iri nyaya ya assistant inspector Mandizvidza. Ayayaya, zvakaoma vedu we, zvakaoma. Atizive kuti imhepo rudzi dzinenge dzasumuka mumhuri dzinozoita kuti munhu ane renki ya assistant inspector atange kuita zvinenge zvekupenga zvaakaita izvi. Regai titange nekuti kana usati wasubscribe pano pa Sly Media TV, aiwaka ndo pekusubscribe nekuti panapa mabundles ndo anotopera asi nyaya adzipere. Pa YouTube aiwaka tine more than 8,000 videos zvokuti chirungodiwa nchekuti ugare wakasubscribe kuti usazosarira panyaya dzatinokupai pano. Ubva waklika ka notification button kakabhero ukangokati kede, zvinoda kuti ndione tawe kutanga kuwana nyaya dzatinokupai pano pa Sly Media TV. Uyo zvekare kuti muratidze kuti tine vanhu vari kutenda nenyaya dzatinovaunzira, dzatinovapa week in week out every day. Pa 377,000 subscribers pa YouTube. Zvinoza kuti vanhu havangangoteera pasina. Handitika ku Facebook aiwaka rega titi makorokoto kwamuri nekuda kwekuti tasvika pa 400,000 subscribers. Zvinoratidza kuti aiwaka inyaya imwe chete yekuti nyaya dzatiri kuunzira vanhu ndo dziri kuita kuti varambe vachititevera. Kuswera zvako uri kuma next door, kungoswera zvako uriko ikoko, asi panapa ndo pane hambura makaka uye ndo pane mutakunanzva wenyaya dzinonakidza, dzimwe dzinoda kufumurwa, dzinosuwisa nedzinozezesa nedzinotyisa, dzinowanikwa pano pa Sly Media TV. Saka tati hati followei pa page yedu pa Facebook. Pa 400,000 ipa patikudza kuti toda kuita zvewakumukwako kusvika pa 500,000, 500,000 followers, 500,000, 500,000 subscribers. Pa TikTok tiri pa 67,000 subscribers. Zvinowanza kuti aiwa tiri kufarirwa. Handitika nyaya ndauya naye nhasi ndeye assistant inspector Mandizvidza, sekutaura kwandaita, nerenki yanga ina assistant inspector yakakurumuka nezuro unoyo. Inyaya yekuti haifanira kunge ichiitika ukatarisa renki yavo, nekuti munhu ane renki yekuti ave assistant inspector achitokwanisa kuvhura madoors epa HQ, pa head office, zvinoona kuti anoziva kuti commissioner general vanogadzwa sei, uyewo vanogadzwa nani, uye zviri pachena kuti vanotarisa kumashure kwako, vakaona wakakodzera vanokuisa, havamboregera. Handiti haisi nyaya yekuaplya inyaya yekutotariswa kuona kuti uri munhu wakaita sei. Naiwe sibling, hauzvizive here iwewe kuti commissioner general vanogadzwa sei? Hauzvizive nezera rako nerenki yako iyoyo, hauzvizive kuti hei zvinofambiswa sei. Ndo zvinoratidza kuti sibling, mhepo dzaAugust dzakubata, uye pane kakupenga chaiko kanoratidza kuti imhepo dzekusundirwa nevanhu vedzinza vanoti haufe wakabudirira, hapana chaunobata chinobudirira. Ukafunga nepawanga wasvika nerengi yawanga wasvika, wobva wakoromoka kuenda paground zero, unobva waziva kuti apa pakapa pakaipa. Kungomuka zvako wakutongorota uri mukuru wemapurisa. Zvinoita here izvozvo zvesibling? Handifungi kuti zvinoita izvo. Saka ndikutaura kuti imhepo dzaAugust dzekusundirwa nevapenyu pamwe nevakafa pamwe vanhu vari kuita zvisina kunaka vachikumutsira mhepo dzekuti ukoromoke ipapapa, wakungomuka zvako wakungozviita geza pati 2. Ini chandongotaurira ndechekuti kune vamwe vari kuteerera nevari kuona chirongwa chinechi, dhoiri kopa rakanaka ukasakopa rakanaka unozvambuka. Ini zvangu ini kutozoudza vanhu kutobuda pa social media uchingotaura kuti aiwa madriver emushikashika uchivaadresa pa social media, iwe unofunga kuti vanhu vemushikashika vane nguva here yekumboenda pa social media nemashandiro avanoita aya? Vanomuka very early, vagorara very late, zvekuti vakasvika kumba kudya nekurara chete, vachimuka vachienda zvekare kubasa. Saka nguva yekutarisa social media chaichaiko havatomborina. Time ine vanhu vemushikashika yavainayo chaichaiko ndeyekuburisa ziso, vachitarisa mapurisa ekanzuru
vachitarisa vanhu vezRP kuti vari kupi uye vari kundiona here kuti ndine vanhu 5 ndine vanhu 5 here pafront line seat. Inzwai zvaitaura mukomana, inzwai. Kana uri mutauni uine kombi, ndapota usaende pamushikashika. Mapurisa atinawo mashoma kuti aite basa rekuita zvekukontrola traffic, oita basa rekuprotecta iwewe zvakare. Kana uchiziva kuti haugoni kupinda muguta reHarare, muguta ripi panoloderwa transport, panoloderwa vanhu, handiti usina kuenda pamushikashika, ndokumbirawo usapinde mutauni. Robhoti richishanda kana kuti risingashande, ndinokumbirisawo apaite congestion. Ndofunga tiri kunzwana navabereki, unoziva nguva dzekupinda. Vese vanoita mushikashika zveiye zvino, ndokumbirisa ngatimbobatirana pamwe chete. Hapana mwana weZimbabwe achatsuurirwa mushikashika pari zvino. Munhu wese murengi. Kana usingagoni zvekupinda murengi, chimbopaka kumba kwako. Handiti ndapota, tine basa rakawandisa rekuti tiite, tisapedzere mbambo padehwe reshindi. Kana dai yakanga iri pfungwa, iwe sibling, dai yakanga iri pfungwa yakanga uinayo, hapana munhu anofanira kuudzwa nevamwe vanhu kuti police ine masuggestion boxes. Ungadai wakaenda kana wanga usingagoni kunyora tsamba urimo mukati mumapurisa imo kuti ndiri kusuggesta kuti vanhu vemushikashika vambogara kumba, zvotaurwa ne1 spokesperson anove national spokesperson wemapurisa, handiti otaura achitaura suggestion yako yaunenge wanyora iwewe uri mukati. But hatingakudzidzisei izvozvo nyaya yekuti ungadai wakapinda musuggestion box unotaurira kuti mumarengi, pindai mumarengi, unozoita sei wati zvawanga uchitaura izvo. Ininika ndakatoshamisika. Ungati mapurisa abve pama intersections. Isusu mamotoristi kubva pakauya mapurisa pama intersections vachibatsirana neve-council, takatotanga kutoona flow of traffic yakutoincreasa, ichifambawo zvakanaka, congestion aiwaka ichitomboita shoma nekuda kwokuti pamwe panga pachifira kufamba zvakanaka kwevanhu mamotoristi mumadhorobha mese pama intersections. But kuuya kwakaita mapurisa akuda kuti abve ipapapa iwo, ndopa takatotanga kutoona kuti zvinhu zvakuti zvese zvakutofamba zvakanaka. Saka kubvisa mapurisa pama intersections ndifunga kuti yanga iri nyaya yakanaka yekuti uvabvise pama intersections. Isusu nyaya iyoyo inini yakatondikanganisa, asi ndoda kutotiwo kumapurisa rikanditora mukana kuti well done ZRP, nekuti kubva pamakatanga kutotibatsira pama intersections, especially pama peak hour apa, flow of traffic yakutofamba zvakanaka. Handiti kutozobuda kani nechishona uchitaura kuti musapedzere mbambo pamudzi weshindi. Kuteaching practice kuri kudiwa vanhu kana wafunga zvokuti aiwa vana havasi kunatsogona kupasa masubjects eshona yaunogona kunoticha tsumo uri ikoko. Handiti chaungadai wakatoita pasocial media wanga usingafaniri kuadresa vamadrivers vemushikashika, chaungadai wakatoita ndechekuti ungadai wakapa yambiro vanhu vese vari kuba content yeSlyMedia TV kuYouTube nekuFacebook, vachikanda zvavo kuTikTok. Ndo vanhu vaungadai wakabuda ukapa yambiro. Wapedza kuvapa yambiro, wobva wavaudza kuti taakuzokustrikai, zvatakuzokustrikai zvinokonzera kuti even mapages enyu agovhara. Ungadai wakatoita zvine musoro pane kuti unotanga kutaura zvako zveyambiro yekutoti vanhu ngavabve pamatraffic light. Ndopanakana kuti idzidza mhepo kwakutorasika njere, nokuti renki yako chaiyo tikasvika parenki yako handifungi kuti waifanira kunge uchimbodaro wakangodaro wakaripota. I was going to be the first one kuti go and see Victor, pane kuti ube motikari iri mugged
yakanyorwa zeta rapi ine macolors which increases your visibility pamamovements ese aunenge uchiita. Saka ndiri kuti kurasika njere because unanzoziva iwo kuti mastrategies epolice kana iri kuda kubata even an armed robber kana matsotsi kana vaita house breaking vaita vese unotoziva mastrategies zvekuti uri munhu aitofanira kutoziva kuti kubatwa kwako kuri nyore pane kubva wazoba marked police car wotanga kuudza kuti ndikuenda kubulawa ndikuenda ku. It's very easy. The strategy is very simple yekuti kuti ma roadblock akangonzi gaga pesa penoza kuti roadblock yese inenge ine pfuti ine AK47 zvino unazosvika ku finishing line pawakanga uchitiza pacho. Right, tiri kupfuurira mberi nenyaya yeassistant inspector Mandizvidza handiti right, inzwai zvaakazotaura manje, hanzizo kana mukanzwa ndabatwa. Ayo kuzoti ayo mukanzwa ndabatwa, hanzi mukanzwa ndasvikirwa, handiti ndichakuzivisai the next move. Inzwai zvaakataura. Kune vangangobatwa nepfungwa dzekuti regai tinomubata kureva ini. Ndokumbirawo kuti musaita zvinhu zvinokonzeresa hondo munyika medu. Reason yaita kuti tikumbire maChina ambobuda muno muZimbabwe is we don't want world war kuti itange nekuda kwekunzi Zimbabwe ndio yakonzeresa. No. Inini, I'm very safe. Mukaonzwa ndati ndasvikirwa. Another plan will be put into effect ipapo no mukutaura. Handiti. Wanga usingamboti nida kuti taurira plan B because plan B taive nayo nakudhara kuti panguva ino yaAugust vana vechikoro vavhara zvikoro pane kuti munoita tombstone unveiling nezvimwe zvakadaro muchipirawo muchigadzirisa makuva evakafa muchididi panguva ine wakuita zvisina kana musoro. Vana varoda mauniform ekuti vadzokere kuchikoro, pada kuti utsvage school fees yekuti vana vako vadzokere kuchikoro. Asi isusu taitozviziva kuti zvawaita zveplan B itori neuchenjeri hune polisi yemuZimbabwe taitoziva kuti tichakuigira sadza ende ndo plan B tiri kuuya naro kustokisi. Inouswira wakarara muchitokisi handitika zuva raakunetsa kuona. Akomane, chandingangoda kutaura chekupedzisira panyaya yeassistant inspector Mandizvidza kuhama neshamwari dziri pedyo naye. Izvazvi zvega, fambai nemwana. Fambai nemwana idzi ndo mhepo chaidzo dzekusundirwa mumwedzi waAugust ende dzinonyanya kuvhuvhuta nekuda kwekuti mwedzi uno wagara mhepo dzinenge dzichitenderera dzinotoda kutosimba nekusimbiswa chaizvo. Saka inini pfungwa yangu ndeyekuti imboendai kana kuti kuna madzibaba mumbofambira nyaya iyi, musangoti aiwa rega tingomuigira sadza tichaenda kukoti nyaya iyi kai inoda kutoti pamwe haisi kutageta iye chete, inogona kunge yakanangana nevanhu vakawanda vemumhuri. Fambai, vana sekuru vakazara pano paSlyMedia TV kuti munogona kunyangira moenda zvenyu makanyangira. Kana maona kuti aiwa hamukwanise kuvasvikira, hamuna mari, aiwa tibatei togona kuenda nekuna vamwe vana sekuru tokubatsirai muchitobuda futi pano paTV kuti vanhu vagodzidza kuti ukaona zvadai imhepo inenge yabata mwana nekudaro zvinoda kutofambirwa panguva yaAugust ine. Kana mukauya nekunoko aiwa totokuendesai kuna sekuru toziva kuti vanonhonga tsono, vanobata tsono mahara, vanogona kutokubatirai kuti aiwa munhu akatosundira mwana mhepo ndinhingirikini ndiyo zodhiliwa naye, tomboita go back to center. Tomboita go back to center kusekana mose rogare munhu atomuchitokisi vana school fees hatichatoziva kuti inobva kupi nerenti. Chimwe chandinyadzisa panyaya iyi uye chandaona kuti munhu akurasika njere chekuti munhu wemurume kubuda pasocial media uchitenda malandlord ekwawakaroja kwese uchida kutozvipa mbiri yekuti wakanga uchiita duty nenguva, wakanga uchibhadhara renti nenguva, kutotenda support yekuti makazondipa imba yekugara makazoita sese. Munhu wemurume unofanira kubuda pasocial media uchitenda mabuilders kuti hama dzangu makaita basa, kuroja kwapera. Ndo zvaungatotenda izvi, ndo vanhu vekutotenda ivavo, kuti kutenda kuti ndakazoroja from one location to the other. Chimwe chinhu chandaona panyaya pastatement iyoyi, mirai munzwe.
As a tenant who had the privilege of residing in Marlborough, Kambuzuma, Kuwadzana, and Highfields, I wish to express my deepest gratitude to the people of Zimbabwe, particularly landlords, for the shelter and support you have provided. Your kindness and generosity made a significant impact on my life. Zvandaona ndezvekuti zvekupenga zvitoripo kuti munhu ungatende malandlord akasiyana siyana ekuti kukambozuma kuHighfields kupi kwaroja zvichiratidza kuti wairoja from one place to the other nekuda kuti wanga usingagone kugara nemalandlord zvakanaka kana kuti nemamwe maroja zvakanaka uchingomuvha from one. Kune vamwe vanhu vanotonzi akurira pano, vana vake akavazvarira pano, vatoo kuyunivhesiti ari pano, ari loja, zvinozi kuti vanogara nevanhu zvakanaka. But iwo from location to location ndo mviro dzoratidza kuti wakanga usingagone kugara nevamwe zvakanaka, uye wanga usingagone zvokusenza zvakanaka nevamwe mapurisa. Huna nhasi uno wakurota utori zvako mukuru wemapurisa. Ndo zvinoratidza kuti pane chiri kudaro. Anyway, kwanhasi atomirira pano ndo nyaya yatataka kubatirai panapa yaAssistant Inspector Mandizvidza, varere zvavo muZandom, uye zvekare vari kuzoenda kucollege. Hapana two ways about it. Kucollege ndo kwavachazenge vari vachizenge vachiigirwa sadza vari ikoko, nekuti mutongo wavo vagara vanotouziva kuti kana ndikakanya zvakadai so zvekuinsaita vanhu vanoziva kuti ndinoperera papi nenyaya iyoyi, hazviparira ega iyoyi. Saka nekudaro chandingakuzivisai ndechekuti pano paSlyMedia TV nyaya hadzipere, chinopera mabundles. Inini ndakubuda ndinonzi Mukoma Sly kana kuti SMB yebasa. Chandingangoda kuzivisai ndechekuti kana unga usati wasubscribe pano paSlyMedia TV, kusubscribe hatikubhadharisei mahara, uyewo zvekare chiri kungodiwa ndechekungoti tisubscribe isusu vacho vakauya kare tiri kungoramba tichiona tisina kusubscribe. Vanyowani vese ndokurudzirai kuti musubscribe, nekuti ndakudzai kuti aiwa mavideos panapa anopfuura 8000. Kana uine maseko unogona kuzoona hatisi kuzvifonera handitika hatisi kuzvifonera. SlyMedia TV is here to stay, and it will not go down. It will continue to harness news, because news stories, they are readily available for free. Saka unozoti ingazodonha pakuita sei. Kana une shungu yekutibata, aiwa wotomboshinga, wotomboruma muromo wepasi, wotombotenderera Zimbabwe yese, asi zoda kutika utore mari yekufambisa uchinobhuka kumaloji, uchinopana magirlfriends, vana vachisara vane nzara vasina school fees kuenda kuchikoro, kana kufamba uchinyeperwa nokuti aiwa ndanga ndisingabatwe zvakanaka ndazoita sese. Chandiri kufarira ndechekuti ndisati ndaenda ndechekuti murume anonziye Makingwazi, mukomana iye anofanira kutombosungwa nekuti manyorero anoita, anonyora chimwe chikwadi chinotosvota kudai. Song iri paplaylist pangu inini pandinenge ndichichaira motikari yangu handika. Isong yakaimbwa naMakingwazi inoti kune vamwe vanhu vanofunga kuti kana vasipo upenyu hwedu haumbofa hwakaenda kumberi. Achizoti Makingwazi anorota, anorotswa, anoita sei pakunyora, anongoona zvikuitika muvanhu here, but unotomboona kuti ichokwadi chekuti munhu anofamba achizvifurira kuti inini zvandisipo zvinhu hazvifambe. Handiwa zvona baba vachizvi kana ini zvandiri kugirlfriend akumba akudyiwa. Unoona vanhu vachitodya nenyama kwatozopopota kuti nyama maiwana kupi. Saka haikona kufamba uchitaura kuti kana ndisipo inini zvinhu hazvifambe, zvinhu zvakufa, zvinhu zvakuparara, nekuti ndinochimhanya. Uri kufunga kuti uri kutaura oright, kana pasina zvokuti tiri kuita maprojects atiri kuita iwaya, kana ukafa nhasi, ukanzi wafa nhasi, uri kutaura kuti upenyu hwevanhu vese hunobva hwatomira, kuti tisisina chekuita, nekuti munhu atanga tichifamba naye, tachishanda naye, baba vati achigarisana navo vakugara kugirlfriend, vari kupedzera mari kumagirlfriend. Iwe pamwe ndorongo wakutotanga kutocreata gap rekuti utange kutsotswa nekutaura zvisina nebasa. Anopfuurira mberi zvekare Makingwazi achitaura kuti unoratidza kuti nyaya iyoyi ari kuisimbisa nekuti ada kuedza kugadzirisa pfungwa dzevanhu vari kurasika nenjere. Hanzi izvo kune vamwe vanhu vane pfungwa dzinenge dzezuva. Zuva rinofunga kuti iro kana risipo hembe dzedu idzi
adziome zviri musong iyo enda munoitsvaga paYouTube iri pa repeat motikari mangu iri pa number 1 pa playlist yangu iye zvinezvi chirega ende ndonzi simbi yebasa Sylvester tafumanai Sly Media TV ndiyo nhepfenyuro yenyu yemachokwadi inokupai chokwadi kwete zvekunyepera tatenda ndichafamba neroad vabereki vanasisi vananzvadzi musabatwa nemweya wekuti munoda kundibata kundidzivisa kana ukarota nyika ino isingatongwi neZANU-PF mukaubike doro kuti hope dzadzepidzi bika doro kuti mudzime yako ndirasha musandipa hope dzakati regai ndikundisei vanonzwa vanzwisise vanovona vonesai ndichitaura musangano uyu unoera uchatonga ugotonga uchingotonga vanovukura vachingovukura ZANU-PF ichingotonga